Vadikani, tasvika muchikamu chokupedzisira tiri muchirongwa Maisamba Show, umo matinongokwikwidzana tichingoswinya padiki nepadiki kuti tipendere chirongwa chedu. Nyaya iri pano yanga iri nyaya yachikurura majasi, imaionawo sei yekuti vanhu vanenge vakaroorana zvakanaka here kuti vagarise nevabereki, zvikuru sei muroora kunogara pamba paamwene? Anogona kusununguka here? Hama dzake dzinosununguka here? Haatongwe here nevamwe vanhu vese verudzi? Nokuti kana maroorana, maroorana muri vaviri. VaGandari, munoipeta sei? Regai tipete nyaya yedu iyi tichidai. Zvatinoona vana vachikura ava, zvangofanana nechibage, pane pachichatumbuka, pane pachichamona, pane pachichaoma, pane pachinokohwewa. Nevana ivava ngativadzidzisei mastages aya eupenyu, kuti patee taakuona vakuti ngatikurukurei navo, timbonzwawo pfungwa dzavo, ivo vachinzwawo pfungwa dzedu, kuitira kuti kana mwana achizosvika pakuroorwa kana pakuroora, anenge achitoziva kuti musha medu vanotenda izvi, kuitira kuti asazonetseka aamberi. Uyezve iyemi muri kudanana, kurukurai pamusoro pekugara kwenyu. Musangoramba muchingotengerana inonzi huku mukati. Huku mukati munoidya, but yabikwa nemumwe ane recipe yake. Ndosaka ukadya yeimwe kambani zvakasiyana nemaspice avanoisa mune imwe. Saka mumwe achiti ndode kwakati, ndode kwakati, ndodo yespice yemumba mangu, recipe yemumba mangu. Mashoko makukutu, zvemumba mangu. Zvino kana usina yako yaunoti imba, ugere mumba maamwene wako, ah, zvakaoma. Ah, zvakaoma chokwadi Mai Chisamba, hazviiti. Ndopaipa unozonzwa pakutaurwa mutauro wekuti a ah, baba vazenge vakundidongorera nehwindo remutoireti, vakubuda vasina kupfeka, handichavaonerwi zvakanaka, pfungwa dzavo kuti dzichiri dzakarurama here pandiri? Hazviiti Mai Chisamba. Ngatiendei pedu tega kana taroorana, tivake upenyu hwedu tichitangisawo ipapo. Vana vedu vagokurawo vachiziva kuti mai nababa vanozvimiririra, vanozvishandira, vanozviitirawo zvavo. Hongu, zvinogona kunetsa pakutanga, asi kurumurika kwakanaka. Pakutanga zvikarema, ehe, asi nguva yekurumura ngaivepo, toendawo pedu tega. Mashoko makukutu akabatana kunzi nguva yekurumuka. Hamusi kunzi munongobva musi wamunenge maenda kunochata uko negauni rako makutonogara imba yenyu. Ah, pamwe munenge musinai, munomboita chirango chekunotyoka, mombonogara pamunobikiswa. Asi isu hatisi kuti endai munogara nanamwene kana kuti endai munoita imba yenyu. Tiri kuzviunza kwamuri kuti tiri kuzviisa pasikero, tiri kuisa pachikero zvimwe zviri kudhingura, zvimwe zviri kunetsa, zvimwe zviri kuunza rufu, nekuti munhu anogara akabatikana, akarwara, achinge akapindwa nechando nekuti haana kusununguka. Samaita. Ini kwekupeta ndinoda kuti vabereki ngatizivei nguva yekurumura vana. Vana amwene, zivai kuti makambenge muri varoorawo. Imi makazvifarira here kuti amai vemurume venyu vakuchengetei kusvika madhonga amera nyanga? Kwete. Tinoziva kuti panouya muroora, hongu vamwene mune basa guru risingazivikanwe nenyika yese. Basa renyu guru nderekudziidzisa muroora tsika dzemumusha maauya. Asika chikoro chenyu ngachivewo nemwaka uri padyo. Kana chava chikoro chinotora mwaka we2 years muchiti ndichiri kudziidzisa, matadza uticha hwacho. Mashoko makukutu kuti inguva diki diki chete. Saka mubvunzo watiri kubvunza kune vana vari kugara mudzimba dzevabereki dzavo, nokuti vane zvikonzero zvakasiyana siyana ka, vamwe vari kuti zviri kudhura kuti tinogara uku. Ko zvisingadhure ndezvipi? Nekuti kana wadhurirwa nemari, ukama uchakudhurira, uchapedzesera usina kana waunowadzana naye kana waunonzwanana naye. Hapana chisingadhure. Kufema chaiko kunodhura uku, neurwere hwatiri kusangana nawo mazuva ano, mukutoona kuti kufema chaiko kuti munhu afeme zviri kudhura. VaGandari, rimwe chete. Regai nditi kune vari kugara mudzimba dzevabereki vavo, ndinoti kutotaura nevanhu vari kutogaramo izvozvi. Kune mukwasha ari kugara naambuya nanatezvara, kune muroora ari kugarawo nanatezvara vake. Garai pasi musuduruke, mumboona kunonzi upenyu kuti hunotanga sei, munobudirira sei, vana venyu muri kuvasiyira nhaka kana inonzi legacy ipi. Kana muchihasila zvazvinzi kukwangwaya kwangwaya kuya mazana ari kuti kuhasila muna mukaenda mutauni mari kuti ndiri kuhasila kubata bata achibatanidza achijoinidza even kana 10 dollars kana 3 dollars pazuva anoziva kuti vana vangu vadya vanwa varara zvakanaka. Mashoko makukutu esimbaradzo kuti mukapiya piya mukamhanya mhanya muchiita bhindauko rechokwadi kwete zvinozokusungisai zvinhu zvakanaka zvamunenge muchiita munobudirira nemhuri dzenyu. Ndouya kwauri muroora wechidiki Rutendo. Ini ndinongoti kukurukura mumba mevabereki munonetsa nekuti nzeve dzinonzwa. Kuti communication chaiyo chaiyo ifambe muri mumbawo mevabereki zvinonetsa. Kana kuti kuti marriage yacho ifambe zvakanaka zvakanaka kuti muende penyu mega muchikurukura muchitaura mese penyu mega. Communication yakanaka ndo marriage yakanaka. Ndizvozvo nokuti ari kutaura kuti munoita semunomakwa mukamuka kudai vanoda kuona kuti vokoreka papi vocheka papi saka mungaite upenyu hwokumakwa here kunzi svondo rino vari kupi vakaitei vakataurei samaita munoiona sei kunyaya iyi? Ngatiregei kupikisa varoora kana vakuwasha jeri risina mugadhi jeri. Ngativapeiwo nguva vaende kunoita pavo. Vawanewo nguva yekuita madanha ndopatinozivawo kuti takarera vana. Vana tese isu vabereki vemurume, vabereki vemukadzi tichiuya tichiuya kuzoona vazukuru tichikokwa. Kwete kuti vabereki vemukadzi vanotozozivawo kurara pamusha pakawanikwa mwana wavo vauya kuzorara panze kuchinonzi choto chaana tezvara paita nhamo maakuvada kuti vauye kuzotema rukawa muchafambidzana mushe hamuna havana kumbouyapo nokuti mwana wavo aive mutirongo isina mugadhijeri. Izvozvi vadiwa vatariri nevateereri, vabereki, hatisi kuti hamungabatsire vana venyu. Kana mukavabatsira vari kwavari ikoko, kuwana kunosiyana, kuona zveupenyu kunosiyana. Mungave muri vana ambuya, kana muri imi munoda kubatsira vana, batsirai mhuri. Kana imimi muri imimi vekumurume muchida kubatsira, batsirai, asi ngavabatsirwe vari pavo pega. Ndo nyaya iri kutaurwa pano nokuti chikero chiri kunzi chiri kuremera kumwe. E, asi chidonzo rechirongwa rino harisi kuti kana makagara henyu zvakanaka muri kunzwisisana zvakanaka kunzi ibvai riri kunzi muri kunzwanana here muzvirokwazvo nekuti wongoro netsvakiridzo iri kutarisa kuti ndo musha wamakuwa basa racho nderekungoteererana kuti vanga vachiti kudini nhasi vamuka turiko nhasi vane zvinyamusi nhasi vazodini mabikirana zvakanaka here zvoitwa sei ko kana murume asingade kubva ipapo akati inini handibve pano ndopamba pedu zvoitwa sei zvoitwa sei samaita uh, kana yadaro pane nzira dzinotedzwa unoenda kunana atete kana kunana asekuru kuti nhai vana asekuru mumwe wangu uyo ari kungoti toramba tichigara ipo pana mai apa zvino tichazokurawo rini ndichazomuitirawo madanha rini achadyawo chikanganwa hama rini achadyawo chidya rini nokuti ka matiri umu baba ndo muridzi wemusha ko kubika kwanguwo Achazokuziva rini? Ini ndinoda kuziva zvaanoita ndichimukangirawo twake ndichimuitirawo twakasiyana siyana. Kunana asekuru unenge uchitoshandisa mazwi akadarika andiri kutaura aya. Ndizvozvo, ndizvozvo. Aiwa, tinokutendai chaizvo. Hanzi ngatiitiranei madanha nekuti kunyange murume anenge achida kumbopawo mukadzi wake kapu yetii asi pamwe zvinooma ka pana amai kunzi wakadyiswa here iwe wakubika here iwe anoda kubatsira mukadzi wake kuwacha anoda kubatsira mukadzi wake kuita zvino nekuti marongero emumba menyu hakuna ana ateedzera hakuna zvenganzi murume angaite izvi mukadzi angaite izvi hatipinde muupenyu hwenyu munorongana mega zvamunoda iro jira kufuka kana kuwarira vadikani munongoziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya regai nditore mukana uno kutenda vatyairi vatyaira chirongwa zvakanaka aa hadzirime dzinonzwa toziva kuti mazvinzwa baba gandari tinotenda tinotenda rutendo samaita aiwa tinotenda e, zvakadini kusangana zvakare svondo rinouya nekuti chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.